Tinotenda, tinotenda eri. Baba. Ndirikuona vipechko penyu ndovari kuda kukuvhiringidzira pfuma nendarama dzenyu. But if sine ndichapai muna mato munenge munoshansa mazuva matatu. Alright. Mukaita sezvo ndataura promotion yangu. Ndozvinzwa mama. Uyu munogeza kwemazuva matatu. Uyu mukanda pamba munogara. Paruda mari yacho. Yekuzotenga mbiya pamunozodzoka pai. Ya hati nutambira, tunutambira, tatenda zidu. Nix, pindai, pindai. Fuga maisha, fuga maisha, mbati ilo na mazi baba. Chawiyo kwa ya. Ndrukuona. Ndrukuona, bati kutindi taure ndrukuchika. Wakare miro mazi baba, wakare miro. Pati chichemo chenyu chatozadzikiswa handikwanise kutaura kuti dambudziko renyu nderei chwadi pati chiri kunetsai ndachiona mweya kuti ndichitaure kwamuri handisikukwanisa chwadi pati zvandichaita ndichakupai munamato munoshandisa chwadi kuchema kwenyu kwanzwika chwadi namato uyu munogezo kwe 6 days 6 days tatenda chigeza tizi eh chikisa mise mise muri vazi iri dombo iri rangarichita airi mungoti pauya munayo ine 50 ei tipe tipe inoite mabundi ana maisha a chikuti pei kadaro ne ite 70 mase zvuka nemutoro wangu kana mapedza kushandisa ndinotenda zvichema kuri kwanzi ore ha ufambe murudo next pindai uyai Kudzai Rabbits, it's in the moon. I'm worried. She's wondering if you're going to get more popular for this. I'm going to miss. Here, Matsbaba. Pure Marie. Satatanga, Capane, and Booted, no one would see. Couldn't say now. Get it. She's my man. She's my man, Jan. Rabbits, I am now. I'm not going to say. I'm not going to be able to do it. Rechi Rawaya naruka panapa ndokuya panapa ndamudziko nai Rechi ani mabatsiro emadzibaba namadzibaba ndamudziko renyu wadoti ndidipise chamwari iyo ndirongo zvedambudziko rari Rechi havakwanisa kutaura kuti vakaremero madzibaba kuremerwa neiko nemweya chamwari chamwari zvino ane nharo zvichokwadu ndamudziko ndiwe chamwari iyo ndabudira banga iyo ndione ndamudziko kita ndamudziko Rechi ya ndamudziko renharo I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
I'm not a good one. Matomba and Titan would want to a kundis store the matombo. I was mamma, my dear, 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 my Matumba to hold the matumbu. What I know is a good movie called Yenakuzi story. For it, yeah, Mazaba, Dadoch, Chokwan, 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 Pampa, Mazaba, Nuanara, Mazaba, Doctor, Chokwan, Pampa, Mari, Mazaba, Msetasha, Sandro, Ininakuzi, Matumbo, no one comes. No, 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 no